iwo waitanga ishira mukadzi akanga ari girlfriend yemunhu zvatinotaura kuti nyaya anayo nyaya anayo kuti aita zvamukadzi wemunhu asi paita kuti mukadzi wemunhu papi ndo patiri kushaya. Pasina izvozvo pachivanhu chedu tine matyorwa kana kuti madamages ndoyekuti kana paitiswa mwana kupenga hakuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko makadii enyu vateereri vepazigo tv. Aiwa, ndini wenyu mutumwa Masango awo parugarapo pa-AC 35 muna Mambo. Aiwa, tiri kuti huyai vane matambudziko akasiyana siyana. Tiri kuona vamwe vanoti manje takasvika ipapo tichazoburitswa mumatv umu. Aiwa, tinochengetedza chaizvo ende chatisingabvumirani nechekuti vanhu muchishandirwa mumaprivate umu twa maphotos kwete. Aiwa, asi tiri kutika matambudziko akasiyana siyana ari kubatsirwa achipera. Back to sender tiri kuita, malock sender tiri kuita, vane matambudziko ekuzvimba matumbu tiri kugadzira, makumbo musana isiri kufunctiona zvakanaka. Aiwa, zvese zvitiri kubatsira vanhu. Saka parugare ndopamunouya. Saka ndikuti tiri pano paZigo TV tiri kuti aiwa makomborerwa munhu wese, tiri kuti aiwa wanirwa nyasha naMwari ukomborerwe. Amen. Edson Mtungambewa andinacho muzopinza pandaisapa mapepe enyu ese ani mazondo atiti awo ese nyaya wani mape yese chinoro Pamela Sylvester, Josephine, Promise, then Joe Bauer, and what happened? Edson Mtungambewa ndiwe George Maoneni George Maoneni ngada kudaidza yona Good morning. Nai, uyaiga naye vanhu vamwari. Good morning. Madzikatira. Imeme ndayo. Tipeo $10 ndiko Right, Mukoti Edson Mtungambewa ndiwe George Maonei Madzikatira ndimi changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu ndoda kuripwa nemombe 4 nenembo dzako chitupa nemari yedara. Utaura izvozvo ndoEdson Mtungambewa achara kuna George Maonei Madzikatira.
Taura tinzwe mukadzi wacho ari peri? Waripo. Ngauye. Gare pakati. Right, taura kuti zvakafamba sei? Zvakawanikidza sei? Pamusoro wakangori musi weFriday last week ndakadinda fodya ndauya kuno kuHarare chinotengesa fodya iri Friday. Saka ndasvika ndatengesa fodya zveshuwa kuma2 mari dzangu dzakanga dzapinda sasoitike mazuva ese. Saka ndibva ndatogadzirira ndakudzokera kumba. Ndosvika around past 4 mudzimai wangu ndopa akafona, muri kusvika nguwai, muri kuuya here ndione kuzokusirai sadza nekusambura kugeza. Ndibva ndapindura ndikati nhasi handisi kukunda kuuya. Zvikanzi right. Ndakanga ndatomurodi zvangu pandasvika paHeadlands. Pandasvika paHeadlands pandatombomira zvangu ndichiita zvandaita. Ndibva tazosimuka paHeadlands takuenda kumba. Ndofunga ndakasvika kumba zvekuma 2:10. Ndichisvika kumba ndakasvika ndichiona mwana ari ega ari kuona foni ari pamberi. Ndobvunza po zvikanzi mama wape waendesa mapiritsi asi November ari kurwara. Wabuda nguwai? Zvikanzi wabuda kare. Ndabvunza umwe bamba zvikanzi wabuda kuma 27 kana kuti kuma past 6. Right. Ndamira ndaona nguva iri kufamba munhu asi kuuya. Ndopa ndakati achiregedzai nditere ndinoone mwana anzi aendeswa mapiritsi. Ndosvika kuye ndakasvika vanhu vatorara. Ndotoenda pavharanda pasekuru waya hanzvadzi yavo vanowatsana wangu. Apa kusitadza kuti vane vanhu vakaita sei, vanhu vakasvinyura. Ndakutodzokera zvangu pamba pamwe chete ipapo ndopane panoitira wamadzikatire takishop yavo. Ndakutodzika pamasteps epatakishop avo ndozvanaka ndopandakanzwa vanhu kutaura. Kutaura pasi vari kutaura kuseri vandatenderera futi vhara ndiri kuseri vananzwa aiwa hakuna vanhu. Ndozonyatsoteerera ndaswedera padhoo takishop yavo ndinzwa ndomubuda mavhoisi. Vandanyatsoteerera ndikati apa ndimaitinoimba kawo. Panguva iyoyo ndakabva ndangobata chiscreen vandachidhonzera pai vandachidhonzera kuchivhura. Ndakuda kuvhura dhoo rakanga rakanokwa nemukati. Vandarowa kekutanga H2 ndopakavhurika dhoo richivhurika ndobva ndakanomira padhoo ndikati mazikatiri okuiti nemukadzi wangu maitinoimba uri kuitei. Ndopapa pasimuka mazikatiri kwakanga ari kuya kuya. Vauya auda unoita sei, auda unondimbundira. Ndobva ndakamunzvinga vandamubata pahuro. Vachitanga kukikiridzana paya. Saka panguva imwe chete yandakikiridzana namazikatiri mukadzi aida kurwisa kuda akaite sei dabude. Pandamba ndakavharidzira mukadzi kuti asaite sei asabude. Ndarowana namazikatiri ndatora bhodhoro ndamurowa musoro. Ndopakanoti hapana pasina kumira mushe. Ndopakabva aenda mutungamira gara pasi tiite sei titaura. Ndikati handina mama mashoko andotaura newe. Uri kuitei nemukadzi wangu? Zvikanzi aiwa gara pasi titaura. Ndopa ndakabva ndabata mudzimai wangu ndikati ngatiite sei ngatiendei kumba. Ndamubata saka kumubata kwandaita ndakabata bhachi raya nawo zvona takavhurika zipo. Saka pandabuda panze takudzika pamasteps ndopakabva akumura bhachi raya bvaita sei bvatiza. Atiza ndasara ndakungotaudzana mazikatiri ndopa ndakati handikuenda kumba ndikuita sei ndiri kudzoka. Pandaenda kumba pandanoshinodzoka naChairman chimudza ndonyaya yaitika musoro. Ndasvika tisangana wamadzikatire wakiya shop yavo pasisina. Asi panguva yakaitika izvozvo pane wamwe panext pedu ipapo wakatobuda atori panext peshop yamadzikatire wakatobuda zviita sei zvichiitika. Saka nhasi patauya wengowasiku ndomatikira zvikaita wachibva wangotiza wese usiku iwo. Wakatiza wachibva waswera. Wamadzikatire wanzi wakazosvika kumba kwavo masikati acho. Mudzimai wangu yakazopekedzwa natete wacho rechimangwana racho kuma4:4. Tete wacho achibva wafona muripiba munini. Ndikati ndamboenda kwandiri kuenda unotsvaga zvandiri kutsvaga. Zvikanzi tiri pamba penyu taita sei takumirai. Ndikati right. Ndibva ndasvika zvishop ndaona wauya nemudzimai wangu. Tete wotaura aba munini sekutaura senhau yamakataura ndozvakaitika. Muchiitika namai nini wauya moita sei mouya nawo ndaita sei ndauya nawo ndo vari papa. Ndikati maita sei magona. Handina dambudziko nemudzimai wangu chanyatsodzwa nawo yacho kuti yakamira sei.
saka panguva imwe chete mudzimai wangu ndobva akabva apindura zvikanzi inini panapa ndisiri kugara ndauya kuzoita sei kuzotora hembe. Ndikati hamukwanisi kutora hembe, munotora hembe tanesana pakudii. Changotaura natete wacho paya inini bva ndatofungidzira kuti taita sei tanzwanana. Inge riSunday Monday makuseni bva ndamuka kuti ndichiuya kunokwatisapi ndatowasiya pamba ndikatotara mozodai zvikanzi alright. Ndichingosvika kunoku ndofunga kuma past 10 ndinzwe foni yafoni mama wakuita sei wari kurongedza zvinhu zvese dai timi andite sei ndidzowe ndizoti nhava ichakamira sei. Zvishopa ndakazobva kuno kusvika kumba ndakasangana mukadzi arongedza aenda ndomafambiro azvakaita. Right. Mudzimai wako totenda unoungani 1 wavarora ya ndine zvandakaita ndichibva ndambomiswa naNatezvara. Ndine zvandakamboita vandambomiswa naNatezvara. saka hauna kuroora ndinge ndisati pandakada kuti nditange kuroora dai ndisatsvakirai kuno ndobva ndakabva ndambomiswa naNatezvara. mane nguva yakadini ndichigara mese 2009 kusvika izvozvo. pese apa usingaroori winge wakandimisa. wakanga wakumisirei handizivi. pana Tezvara asingadi kuroorerwa pfuma uye hatiri kuti wangangoti benzi chimbomira hako asingata kuchikonzero kana vachimisana vanotaura kuti wairamba kutambira pfuma zvakaita pekutanga bcause kana wairamba kutambira pfuma chikonzero chino wanga wachiziva kuti mwana wavo ihure pekutanga pandakaendesa tsvakirai kuno samukuru akabva atudzoka naye akabva yarambwa. wairambira chikonzero chei handizivi ukaona munhu wabereki wachiramba kutambira mari vanenge vachiziva kuti mwana wavo ihure haarorwi vari mukadzi wechikwambo muora patotanga nyaya apa wabva ungopopotana iyo nguva iyoyo wabatana kudaro atobva atorongedza futi kuti dakweri saka iwo wodya mombe 4 iwo usina kuroora wochindoroora nemombe 4 dzawapuwa mukadzi anenge ari wani zvazvikazoita mambo wangu akazoita futi kutaura futi tsvakirai kuno ichibva yatambirwa muna March gore rineri. Saka pane ndi kutoprepeya kuti ndingangopedza zvandiri kuita izvi zvekutengesa zvirimwa zvangu ndowandanoora. bari kuroora hausati waroora kwaroora 2009 patirebeki wakabvunza here kuti ngei utuma munyaya kuti ngei wari kuramba kutambira cheo mune hama dzacho here dzemukadzi ndiani titaurei kuti ngei yanga musingatambiri iyewo pfuma yake mukwambo wenyu nani wacho ini munonzani munonzani Sofia nyamupingidza taurai makasimudza izi Tezvara wakaramba chimari kati mari yacho imari zvikanzi mari yacho $20 ndibva ndaenda kuhanzvadzi yangu papa wake namai vake vakashaya vandaenda kuhanzvadzi yangu kati kusekuru munhu makaramba mari yapapa wachidai sei makairamba
wakati teteni ndakaona kuti mangwana ndinomuka ndako $20 iyoyo kuna mwakomana kumarudi ndingakwidzire here wani $20 tinosiyana sei ini ndikamuka ndafa mangwana hapana anozoziva kuti baba wadivhaini wakabvisa mari saka tineiziva kuti kamari kavo ikaga kusiyana tese semhuri toti saka pandadzokera kuna pambi ndibva ndavaudza kana iwo ini ndaifungidzira kuti pamwe vachandibvunza ndikati vanokubvunzai sei imini ndimunotoisa efoti kuti muite sei upiwe mubhadhari saka ndisingazivi hangu kuti muna mati bacho wakabvisa iri mari amene kana wainayo disi yacho vanogona kukuudza. Tirikubvunza kuti chikonzero ngei zvirunzi hanzi mairamba kutambira mari yepfuma. Iyo waiti hanzi mari yacho ishoma. Saka havana kuramba. Havana kuramba wakati $20 kutsvinyaka pane mari yekuti unongori kutsvinya koita mari inotaridzwa kuti munhu ari kuratidza chido chake. Ava vanhu ari kungoudza dare kuti ndaingogara mune mukadzi semagariro tiri kungoeewe tiri kutora mumabhawa ozi apa hapana murume nemukadzi haana kuona tinonzi kuti mukadzi wangu unga wakaroa saka pamwe uyu murume akaonekwa kuita zvinhu zvake akatofungawo kuti sezvo munhu asina kuroorwa pamwe ndingatozonoora hangu vauda kutobhururutsa akashirire mumwe munhu akutoda kuroora hapana anoora kagatsanani mapoto aibikwa mapoto aibikwa 15 years mapoto haana time 15 years arogara nemwana wemunhu asina kutorwa asina kumboroora kana kudini. Muriona varume kuti zvinoshayisa chiremerera mudzimba zvokugara nevana vevanhu musingandobvisiri pfuma kuti unge like izvozvizvi akuda mombe 4 but tezvara wake haana chaadi nekuti mutemo wemuzimbabwe wachinja iye zvinezvi. New Marriage Act yakagazetwa yaamutemo mutsva vakutaura iwo pamusoro pekuti pasina roora munenge muri mapoto ende muri mapoto ndezvekuti pamunongorambana anoenda kwake chamunoita kusheyana chii property yamakaita. Hauna right yekuklema kuti uzenge uchibhadharwa nechikomba chaadi chawachisangana naye nekuti unenge wosira chii kuroora. Handiti dai pamba akaroora akabvisa then anenge aine right nekuti ndakaendesa mombe 10 mukadzi wangu andihurira murume wahuroonai ayo anga andirifandewo pamombe 10 dzandakaendesa kuti anakirwa kwemazuva akati saka nii munondipota handiri kunakirwa tese kuita kuti roora rangu randakabvisa pane mombe 10 tione kuti aiwaoka iwobviswa 4 iyi ndosarawoka 6 izvi todi handiti. But kana pasina kuroora manje aya anonzi mapoto. Mapoto haasi nemutaundi chete. Ndosaka muri kuona madzimambo takanzi taakuitisa michato. Izvezvi kwaane michato hakuchisina roora raakunzi raoptional asi kwaane marriage certificate yekuti unofamba uine marriage certificate yaunozoti uyu mukadzi wangu nekuti takabvumirana tadii taroorana. Asi zvemuchato wemarriage certificate hausimbaradzwi kana usina kudii kundoroora. Saka tipabate ipapo kama mambo
Zvakureva kuti se-New Marriage Act yavapo zvoreva kutoti vatotanga New Marriage Act. Kutanga kwavo ngekutoti akuitawo wake 7, 8 kana kuti ndiye umwe 1 waanaye. Zvakureva kutoti akutotorawo boyfriend yakewo zviri pamutemo, zvapamutemo kuti atore maboyfriend 4, 5, 6, 7 especially pasina bepa pasina bepa haurambidzi kuti unonzi kuri kuita cohabitation iwo unoendawo mukadzi achiendawo icohabitation mapoto amuri kudi amuri kupinda right toboenda tibodzwe nyaya titaurire pamusoro changano George pamusoro changano tisimuzaisu mudzimai akasvika kushopu kwangu achitaura dambudziko rake. Mudzimai uyu ndakashanda naye ndichitaura zvekuti mafocha aiuya kumba kwangu achityorowa focha dzamai ndizosungawo madhuku achiuya kumbira kubatsirwa itai basa wachita basa. Saka akasvika wachitaura naye kuti mwana wangu arwara madzibatire mungandibatsirei nemari. Tiri pakutaura ikoko ndopandakasvikirwa nababa achiti ukuti nemudzimai wangu. Saka handina kuzokwanisa kuti nditsanangure kana kutaura chakanga chachakuiti mukati meshopu ino. Ndikaruwa nebhodhoro kumusoro mangu kuti pasina kushata pandangobuda ndavhara shopu yangu pandaenda. Asi Edison akutaura kuti akasaoma kuma10 manheru. Ini shopu ndinovhara na8 o'clock. Ende panguva iyoyo ndaitobva kuvhara shopu ndiri kuti aswa mana 10 manheru akabvunza vana vakadima asumuka kuma6. Adaro akateera kwavanga wanzwa aendesa mapiritsi akasvika vanhu varara. Kwauchinzwa muri kutaura nyaya yemuda kuedza kuti hapana pai zviri propa here ndava dzadza kutoenda kuma11 it's not 12. ndisingaziva panguva dzakabva kumba kwavo asi pakusvika kwawakaita kushopu kwangu ndikuziva. zvatirikutaura kuti nyaya nayo nyaya nayo kuti aita zvamukadzi wemunhu asi paita kuti mukadzi wemunhu papi ndo patiri kushaya nekuti kuti aripirwe munhu 4 anoripirwa ndiye abereka here musikana uyu haasi muchii haasiri mwana wake nekuti iye haana kunge akadii. Ndada kumbozwa iwoyo pakugara kwata nemudzimai wako wana vemunawo wawanga tiri mumwe chete pa15 years tine 1 ne1 akura zvakadii akuenda grade 1. ndiri kubvunzira ipapapo chana zviri kupabvunzira kuti nokuti pari kuratidza kuti tatu wacho hausvika kunyatsobata vanhu toona kuti ko mwana uyo anenga titaura nyaya tiri kuziva mwana anoenda kuirresponsibility yababa namai. Pakurambana kwevanhu mwana anochengetwa anoenda kumaintenance ndokunge wasingawirirani kuti wadiwa chengete wese vari vanhu vairi ndo panozoenda maintenance. Dare ratinaro ndere dare rekuti uyu ari kuda kuyekwa anozani Edison ari kuda kuripirwa mombe 4 nemukadzi wake. kuripira chandarira pasiri kuita nekuti haana kuona ndobatinoda kuti tijekeze kwaari kuti unoripirwa mombe 4 nechikonzero chei iye asiri mukadzi wako. Nekuti iwo hauna kuroora. Amende ndikumbira kubvunza changa vanhu kana matizisana chinotanga chinotanga yatsvakirai kuno kuti unode naona tezvara wakabva waitanga nekuti imbomira ndo chikonzero chatinoti ukatoona iwewe wanzi chimbomira kuroora red flag. Pachirungu vanoti ndo red flag kuti unobvunza wega kuti chii chavari kurambira kuti
ndiro remukadzi uyu mwana wavo. Ndo patapo mareasons kuti one vanonge vachiziva kuti ihure unozodzokawo kuti unoda pfuma yako, zvinozotinetsa. Two, chinenge anenge vachiziva kuti mwana wavo mwana wechikwambo chavo chemumusha mavo. Pane chitatu yataurwa reason ani iwo pachezvawo wanatezvara wacho wapandaziva chikonzero chekunzi ainge ari kuuya ne$20 wakanga usiri kuroora kutopinda vanhu tu vanotodaidzana vemusha kuti uyai mone mwana akuroorwa, wodaidzana kudaro nevamwe vari kubva guruwayo nevamwe vari kubva kupi, usvika wapuwa $20. ndo chikonzero chavanoona kuti mukwasha wedu uyu haasiri serious zvaanoita nemwana wedu hazvisiri serious. Tine kutopinza mwana wedu mumatambudziko. Chekupedzisira ndechekuti vanokwanisa kunge vachitya kuti uri violent. Mwana wedu tatozomupinza muna ndo mareason 4 anoita kuti vanatezvara vasatambire mari yemukwasha. Vasonge vanatezvara vainyoresa samoni yekuti vada pfuma yavo kuna Nelson. Ichada kupinda songe neferensi wa24. Vakuda pfuma yekwanayo kuneyo na Edson. Kutarizvara kuti anenge ane mombe 4 ototira mombe 4 saka ndakuno mombe 4 iyo. Ende apa hapana pfuma inogranwa nekuti pfuma hunge vanhu vawirirana dare rizozogrande otherwise chavangatoclaime kana izvozvi zvane right yekuclaima matyorwa nekuti akagara naye wakaita chii 15 years. Kana yapfuma wakuda kuti wazodii wazogara pasi, hatisi kuti isusu vanhu varambana, but tiri kutaura maprinciples ekuti kuti uyu atambire mumbe 4 ndiye akutorodza mwana asiri wake, nekuti anenge akutondotora mari kune murume waanaye sababa wechii wemunhu. Asi dai anga akaroora anenge aine kodzero yekuti chikomba chauya mudanga mavo andopanzwi pfuma haiclaim mazuva anaya. Pfuma yakanzi neNew Marriage Act inotaura iyo kuti pfuma munotogara mowirirana. Mawirirana ndopekuti kana asina kuzozadzikisa wochindoclaima, but panotanga kuwirirana. Pasina izvozvo pachivanhu chedu tine matyorwa kana kuti madamages, ndoyekuti kana paitiswa mwana wawaitiswa vanoenda kunoclaima madamages, ndiye asina wirirana. Caroline Nyampingidza. Caroline Nyampingidza warati mataura. Ndoda kubvunza mubvunzo chete. 1. Mune vamwe vana here kunze kwaEdson wenyu? Munowangani? 3. Mwana wenyu wamakaita naEdson ari kuita grade 1? Ari kuita grade 1. Ndakaita miscarriage, ndakatangaita miscarriage 2024. Ndaita futi miscarriage 2016, 2014 ndaita miscarriage. Ndazva kuti muite mwana ari grade 1 nemane 15 years muri mese. Kumashure kwenyu kwakamira sei? Kana saka munomaona tiri vanotogara kumba kwenyu? Two anogara kona baba wavo, one anogara nehanzvadzi. Hamugari nawo naEdson? Handigari nawo naEdson. Right, kuti chipedze iwe Edison unoda mukadzi wako here? Murungu.
iwe iyo ranzani unoda murume wako here? Andichadesha mama andichada mama saka dare tinoona kuti Edison haukwanisi kuti ukleme mombe idzo dzauri kuklema nekuti haasiri mukadzi wako, makanga muchiita mapoto. And pamapoto ndezvekuti the next ndeyekuti munotongosheyana zvinhu zvenyu zvamakashanda mese nemukadzi wawaita cohabitate. Ndo mutemo wako mutsva, mosheyana, iwe wotora zvako mogowana zvawakasenza iwewe. Uye mazuva ano zvirunzi varume kana mukandotenga motikari wochibva waisa muzita mako wotaura kuti ndii ndakaitenga nemari yandaisenza padari ndiri kuita cohabitate. Zati pamunorambana haiclaim mukadziwo ukandotenga chawatenga woisa muzita mako, so that mitemo yacho yachinja. And ndo hazvisiri zvekare zviya izvi, nekuti tikati timu tingabhadhare inongoenda mberi inongondofa zvonzi ko mambo wakatonga sei. Mitemo iyi yako yekuti mutemo wecohabitation, saka akabhadharirwa it means akutengesa uyu asiri mwana wake muruzona, saka hazviiti. Saka tinodismisa nyaya iyi pasina makosi. Iwe waita zvaisvira mukadzi akanga ari girlfriend yemunhu, hapana evidence is very overwhelming, but hapana maitiro atingakuzviite kuti umuripi iye akanga asina chigorora, saka tosimuka ruteni. Ndikumbira kubvunza mambo wangu, ndanzwa muri kuti munogowana zvinhu izvo ndo zvinoita pakusimuka kwakaita mukadzi uyo achirongedza ndisipo. Ane zvamwe zvaakatotora kuti ida akandisiya ndisina kana pekutangira apa ndindena ndasara ndine mwana. Munoisa manje togowanisa kuti mudi musheyane zvamakashanda mese, muende muine maiko vangauya nazvo. Tombokweka irochiita danho repiri ramunobhadharira kuti tiripinde iri tapedza iri. Iro rarimwe danho rekushayanisa zvinhu. Saka mobuda monyora zvako mouya tokupai nguva, vanongobhadhara mari yekweka then toita samuracho woita nyaya izvazvinhu. Azokumana zvinhu zvadakutorega nyaya yekudziva mukadzi wakupenda chiva makuvhunza aura kuroora katite musangano nezvaiwa katite Magara nemukadzi 15 years usinawo kuroora mukoma wechikoma waseka kapa panzi andinyaya yakotaira okuseka afara
Ataramba jendera. Kupusa kwakaita mukomana uyo. Yaipura pachichairi. Family kufuranirwa. Katonganya izvo yanaka. Ndiyo yaishakitaura nesu vakatinirwa mumbe 3 nesu vakatifonera zvikanzi chikomba chaichawaine mumbe 3